Abrahama haana kumanikidzwa kana kuvhundutsirwa kuti anamate, asi akaona ukuru hwaMwari, akafarira kunamata Mwari, Mwari chaiye, akatendeuka, akarumuka kubva mukunamata zvifananidzo, nekuti mwaka wakararama Abrahama vanhu vainamata zvifananidzo. Amai Mariya havana kumanikidzwa kuti vatakure mwana Yesu kana kuvhundutsirwa. Ndosaka vakanzi Mai Mariya musande, Amai Mariya vane maruva machena, Amai Mariya vane tsitsi. Saka ana mai pamasuwe vanonzi vanogara pamasuwe vakatarisa kumabvezuva vachichingurana netsitsi dzaamai Mariya. Vakanzi vanopfeka musamariya, voita Samariya, kana kuti musamariya akanaka. Maroma anoti good Samaritan, zvireva kuti musamariya akanaka. Saka hamuzomanikidzwa kuita tsitsi, rudo nerunyararo, asi munozviita nechido chemwoyo yenyu makasununguka. Tomasi haana kubatirwa demo kana kuvhundutsirwa kuti anamate, asi akaratidzwa mavanga. Kungoona chete mavanga kwaakaita kwakapa kuti apfugame, akatenda. Saka hamuzomanikidzwa kureurura, asi munonzi mutendeuke, muvake ukama naMwari, mugonzwa kuda kuyera muhana menyu, nekuti chero makamanikidzwa kureurura musati matendeuka kuzvivi, munongoreurura, mapedza kureurura modzokera kuzvivi zvenyu. Saka munenge muri vazivisi. Saka munonzi tangai marumuka kuzvivi, kuti zvamareurura hamuchadzokeri kwazviri. Pita haana kumanikidzwa kufamba pamusoro pemvura. Pita haana kuvhundutsirwa kuti atambire makiyi edenga, asi akava nekutenda kuti Jesu ndiye Mesaya, nechido nemwoyo unoda. Ngatisanamatei chinamato chekumanikidzirwa kana kumanikidzana. Vanhu vakai ukama naMwari wenyu. Zivai kuti makasikwa nemufananidzo waMwari. Mwari zvaakasika vanhu aitozviita achifara. Zvaakasika ngirozi kudenga akasika vanhu pasi, akazviita nemwoyo wese. Haana kunge achimanikidzwa. Saka ngaafare piyo pasi nekudenga. Ngaafare piyo pasi nekudenga. Kana mukunamata, munonamata mobva mati ngaafare piyo pasi nekudenga. Hemini. Saka chinamato hachisi chekutyisidzirana. Vanhu ngavafarire mbiri yematare yekudenga. Farai kuti makasikwa nemufananidzo waMwari. Ndosaka mukuparidza kana mukuprofita zvinenge zvichingonzi isa rufaro, isa rufaro, isa rufaro. Saka kunamata haisi nhau yekuvhundutsirwa, asi inhau yechido chemwoyo wako, kuti wazvipira here nemwoyo unoda. Pakarovererwa Yesu pamuchinjiko, pane mbavha yanga iri kurutivi. Imwe mbavha yakaenda kudenga, hunge yakumbira yega, haina kumanikidzwa, yakakumbira yega nemwoyo unoda.
Mukuurayiwa kwaJesu mhiri yegungwa, Pita naPauro vakasara vachiparidza nyika, vakasara vachitendeutsa vanhu. Vaizviita nemwoyo unoda, vakange vaakuraura vanhu vachivaparidza ndiPita naPaurosi vakaita basa raJesu vasina kumanikidzwa, vakatungamirirwa nenyenyedzi. Nyenyedzi titungamirire zvawakaitira Pita naPauro, Kristo wabayiwa nemaJudha. Ameni. Saka itai basa raMwari nemwoyo unoda, namatai nemwoyo unoda, munotungamirirwa nenyenyedzi, munowana mumiririri. Rega ndimbopa mufananidzo waamai vane vana vaviri, poita mumwe mwana wekuti vanotomuvhundutsira kuti amuke, vomutemera shamu kuti ageze, vomurova kuti atsvaire mumba, vomumanikidza kunochera mvura. Pozoita mumwe mwana wechipiri, anomuka ega kana mwaka wekumuka wakwana, ogeza, otsvaira mumba nechivanzi pasina amutuma, oenda kutsime kunochera mvura, owacha, oyanika, pasina amutuma, pasina amumanikidza kana amuvhundutsira. Ndo mwana anonzi mwana, kuti mwana wekugara wakabata shamu zuva rese. Saka vapostori, chipostori hachisi chekuvhundutsirwa kana kumanikidzwa. Ukama hwako naMwari wako. Vangani vajariombera Bheterehema, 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 vangani vajariombera Bheterehema. Amen.